Hello guys, how are you doing? So right now Triko Alex Sports Club, Doek and Slay. As we are seeing a lot of ladies are slaying. This is what we are having. We are reporting live from Alex. So nasichange tichikuratidza kuti chii chiri kuitika. How is the event going? And tichakwanisa kutaurawo one or two of the ladies vachitiudzawo kuti their experience with Doek and Slay. Right, as you know guys, Doek and Slay is only for ladies, so no gents inside. We managed to talk to some ladies and they managed to give us full information about their feelings and everything. So this is what we are actually doing right now. Ladies are going up varikupinda muma streets ekuno Alex Sports Club. We're photo shoot now right now. Like free photo and then we take content. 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 No, just like a free photo. Muri mega cannot mean Ramada. That's fine. Where? Hey, wait, get us okay. Alright, Saka Mudi said Muri mega cannot mean that's fine. Yeah. Hey, Kakane. I was gonna eat it with you. So Rasta Wanonzi Willie Maruma Brown. Also follow him on Facebook and TikTok and also his YouTube channel. And content on Naki the aesthetic. We really enjoyed the look and what we were doing right there. Manje ndaperekedza mkazi wangu. Mina ndimugadzirise iwe. Yeah. Kairibo. Kairibo. Ende kuna handu chagira. Watonono kempe. Watonono. Munanono. I know that's fine. Thanks, eh? Bo. Sakarena kune vamwe vachiri kuperforma mukati but ladies are going out. Saka tikuda kuziva kuti why are they going out? How are you? You're good. What's your name? Vanessa. All right. That's cool. Muri se mukati. Muri kunakidza zvekuti. Saka iwe pane va-performer so far, who was the best artist? HKD Freeman. So he's the one wawanyatsofambira kuno. Ndafambira vese ma-artist ndo atafambira but HKD so far vabati. Okay. Tell me. Takamirira Baba Sharo. Wow, that's good. Baba Sharo, you know, I am also a fan of all of them. Saka, what do you want to say to people of Asara, Vasinakuya, Doek and Slay? Guys, we are chifare. I just know more to Zanzi. This is a cat. It's very fun to Sungura. Never more Sungura cats when you chifare. So, story bongo, not release, so much stress my way. Right, so to you as of now, kana ukanzi Doek and Slay event yakaita sei inokusiya usina stress inoita kuti umbonofara yakanyatsa aiwa nosiya ntori stress yana ntori nayo zvamai manje so ndatosvikanga ndotongofunga Doek and Slay handina kana chimwe chandikufunga zvanhasi. That's on your mind. Yeah. Wow, that's amazing. Thank you so much my sister and have a great day. Okay, please go and enjoy inside. Alright. So guys, ava ndi sister vatanga tinavo tichitaura vachitiko ma-updates ekuti manga muri sei mukati because she has been inside. Iri sei event? Saka, who was the best artist? Freeman. You like Freeman? Alright. I heard ndewapi mamwe artist asati aperforma? Macheso asati Baba Shero. Takatomunzwa tiri mudumbu. Yeah, Macheso akarira especially ma2K akawanda. Macheso aingopisa even nanhasi achiri kungopisa even Freeman wacho mumwe ndinati waperform. Yeah, nati waperform. Aedzawo zvezera rake. Wow, how was the performance? Nati only masalad anenge achirowa zvichinakidza. I like his performance. Wow. Masalad. So Doek and Slay makaita sei yakasiyana nei nemamwe maevents?
yakanaka kuti tiri vakadzi chete, hatina varume, tinoita zvatinoda tiri mukati mamunhu. I think mukati mavo muchivhurwa hombe ndimo zviri nani izvo ndozvanofarira kavanhu vakanzwa. So guys, tikutaura nawo maladies aya vari kutiudza kuti mukati makamira sei, and also muri kungoona I think more of these videos about the dressing yemaladies, kuti kuDoek Slay vanombouyawo vakapfeka sei, what's the culture, what's the inspiration behind all those kind of things. Zvinhu zviripo, zvinhu zvinonakidza, zvinhu zvekuti yeah, you can actually enjoy this kind of content. Mamuri say? Memorable. Yeah. Why enjoy? Yeah. How was the performance? The performance was good. Was good? It was great. Yeah. So pama artist player so far, ndiani wawanyatsofarira? Freeman. Yeah. Wow. Right. Can you give advice to my people Doek Slay? Udaudza kuti chi because I know kumanakira. Decent. Okay. Yeah. Personally, that's kind of masala. Musafote mjikana udzimbo. Even exposure guys. Unoka kusuku nokuti unofana ngoti kuita kuenda zviite and pressure. No, it's not about pressure, just having fun, you stand zvako wega. So guys, I encourage you guys tokudai makawanda uyaiti fare uyaiti enjoy life to the fullest. Who is your favorite artist? Pane wa performance. Inangu ndingoro HKD Alick Freeman zvotodaro. Okay. Wow. So mamango farira HKD. Yeah, no nandalinga. Wow, that's good. So big up to HKD Freeman anyway you there. My ladies, they are just saying HKD Freeman. Salute, this is amazing. So thank you so much guys. I'm happy that you have enjoyed Manaki Rao. Sister, how are you? I'm fine. Ribo. Yeah. Nice. Muri se mukati ndimukubuda kamuchisekera. Mna Macheso baba shero. Wow, Macheso. Yeah, Anouraya. Ano brothers. So how is the event in general? What do you say? Airipo. You enjoy? Yeah. Kuya mari yangu. Saka uda kuudza chii mabhebhi ari asara kumba? Aiwa mabhebhi. Asina kuya kuDoek Slay. Aiwa, Doek Slay inofana kutouyiwa mabhebhi ari pateni. Hapana kundombosarira maevents akadai. Wow. Panenge titoriko every Doek Slay. Panenge tiriko. Saka event isina mafesi yakamira seposi. Ita right, because mune muchiningula sevakadzi so. All right. Mafesi anozongotita kuti tiite fight but isusu tiri vakadzi atozonzwanana chete. Saka pamamuchitonzwanana hamuna hombe here dzafuro. Havana hombe apa tingodza Macheso muwanzore pashero. Macheso. Tareravo. Yeah. How does that feel kunzwa Macheso uchinyatsomuona live achiperforma? Zvinonakidza. Zvinonakidza. Yeah, nice stuff. Ndemape amwe maartist aperforma so far? Freeman, yeah, vanga chitopedza. Vanga chitobhurorawo dance vaziya. Natiwo vairwa too much dzavo dziriko idzidzi. Right, big up Freeman, Nutty O, Alick Macheso, right? You guys muku embrace my ladies. Saka inini ndati nhasi ndimbouyawo paground tinyatsonzwa so that nyika yeZimbabwe inonyatsowana ma-updates ezvinenge zvichiitika nefeeling yenyu imimi vasikana munenge mapinda timbonzwawo pfungwa dzenyu kuti mashows anenge ana Doek Slay ari sei. Saka zvinhu zvinofadza kuti tione kuti vasikana vakawanda vari kufarira maDoek Slay waya. So kukanzi do you want more or less of maDoek Slay? Tinoti more. We want more. Never after 1 month. Doek Slay. So Doek Slay hanzi mashow yenyu ari kuita mashoma, okay? Ene mambara kuwanza ma-surprise guest ikoko toenda takadaro tinonakirwa chete. Zvoti vamunongouyawo musiri kuziva kuti nhasi ndiani touya takambono surprise takunziraiwo vamwe vanyowani ana vauzonda vauzona chumasa ana shewe kakweniniwo upcoming artist ongwana ndiri pastage ndakabata mic Zimbabwean then ndichitotangawo munongotiimbira tiyangoenjoya vibe totamba right. Zvinhu zvinonakidza, zvinhu zvinonakidza kuziva kuti maladies akawanda ari kufara, ari kuenjoya and things like that. Thank you so much Doek Slay for bringing us happiness. And do you have any last words? Zvakuda kutaurawo? Handida kungoitenda because isu vamwe vaberekeda hatiti tiende kumaevents anakomana saka ikoko kwakadzi ndokwatinochegera takananga hatichaikwe. Tokutendai zvikuru because the Doek Slay event is strictly ladies. As you can see inside is strictly no men.
just ladies. So thank you Doek Slay, thank you everyone who is viewing this video, and thank you my sister. Thank you. Iriseko event Doek Slay. Event boya. Ndavara ngwali Macheso. Ndakuto perform. Pane mnandufa nongotsvaga but ndavara ngwali Macheso. Wow. And Freeman Nutty O ndashika perform so. Oh, very sorry waluza performance ya Nutty O the boy, man of the ladies. So right now, can you just give advice kune mabhebhe asara asina kuuya ku Doek Slay? Ongoshira next time. Anouya next time. Kunonakidza ndesa ndine one of them aitoshora nditumbonye para Mwari. That event nevakadzi chete Total West. So anotonakidza because free space unongasova nemwana wako and the curfews netinowasokasikopi namba. That's why andichifara. Wow. So paimboshora after attend wakazonyatsoona kuti no Doek Slay kwakumberi, right? Wow. So you Macheso anodhura band amona $10. Guys, I'm sure you can hear what she is saying. Anzi Macheso anodhura, but yeah, it's one of the best events that organizers at Doek Slay had to organize, because it was rare in Zimbabwe to one event in such an event for ladies only. Musingadiwe kana varume. Yeah, which safe is space. good. Yeah. Safe space. That's a safe space for sure. Saka for the artist who perform as this, who is your favorite? Macheso. Na Freeman. Ore vese ndo vadasi Macheso ndo ananyoira. Mombe. That's cool. Nyauti legends ramunyu mombe. Ando munanyozema songa kwani. Andofara guitar. So what's your handle on TikTok so that people vanenge vachida kufollow vanozowana kwekukuwana? And pieces are but no Chest was a baby. Chest was a baby with an X. Alright, you can just pronounce so that one knows of tag. I don't want to go. Chest was a baby. TESTROXABY. Wow, that's great. So any last words you wanna give to people who are listening to you right now? Bana ngongo ya Doek Slay. Guys, advice ya people na sister wazi chingo ya Doek Slay. So right, thank you so much my sister for participating in this one. Let's meet in the next one.